saka iwewe wauya pano uri sani ndiwani kwei? Ini ndetwa eni Chidanda ndiri musikana waMashi. Uri mwana wani? Wicknell Chidanda. Chidanda kwete Chivayo? Aiwa, Wicknell Chidanda. Aiwa, kana usiriwe handiwe watiri kutsvaka, handiwe muroro wangu hausiriwe. Ini ndiri kuda mwana Wicknell Chivayo. Angakatsamira benzi. Angakatsamira benzi ndiyo ndiri kuda. Ndini mama ndoenda kufoto lab ndinda ndakatsamira. Aiwa, iwe watiri munhu ane chitsotsi ichocho. Zvakamboitwa kupi zvomutaura nekushata kwakaita ukuwo iwe womira semamiriro akaita musikana wezvobuda amaijilima. Aiwa, inini ndakukweretesai mari yekereke kuti mubikire vanhu, nekuti inini ndandakamirira kuti mwana waWicknell akauya pano uye anofamba chikanda maisa, anofamba chikandira vanhu maisa, ndiwo andandakamirira kuti auye pano, ndiwo andachiti ndikakupei mari muchandidzoserai times 2. Zvino imimi kana uyo wayo kwaChidanda esi takamirira Vayo, ipapo hangu handisi kupaziva, ndiri kuda mari yekereke izvozvi. aiwa kamai, handimuri kuona mistake yaitika. Inini handisiri ndaunza mistake te. Mistake yaunzwa naiye wokushata. Zvichikonzerwa nani? Nemwana wako uyu anda kuti uyu ndiye akashata uyu anesa zvimafoto zvekunyepa. Chivayo ningirikini Chidanda chekuita sei? Indiri kuda Chivayo. Uyu musikana yatitira inonzi fraud. Fraud, yes. Ati get out. But inini ndikuda mari yangu. Zvokuti zvimabhitirewa izvo is your family matter. Inini ndikuda mari yangu yekereke izvozvo. Aiwa kamai, inini mukadaro makuomesera inini. Iwe unokwanisa kubhadhara mari yechikafu chadyiwa pano? Unokwanisa here? Unokwanisa here kubhadhara mari yechikafu chadyiwa pano?